wakati Mombe amendu waiti naido sungira eri ndakapikitidzana nayo kusvika yakaparadze danga rese. Kwakuchizoti anhu azozwi uya mundibatsiro Mombe yashuka kuti ndopakasvika Mombe yatopinde mumba kwakaorara yakati ana pakati ino makumbo ekumashure makumbo emberi anobva ende pakati. Saka iyo waiti ndakazonyambwira kutora ana ndakatoti andopindai apana wakati ndopinde mumba ndakazoti kunyambwira itori mwana umwe naumwe ndichisande pawindo kuti ana yadini abude Mombe yandobva yakafa anhu kwakuvhiya anhu emwe achinana akutoiryawo nyama yese. Tichkat MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Tichkat MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkat MTV tinodzifambira. Sababu ndia ni warubatira sababu kakira ndia ni amja kushikana limu nao alright Yakamangarwa alright Pamtoro changami ngati ndo feedback ya ndo kana ni story nyaye kwa chinani ye Mombe kurare mbaiya kusvika pane mwana wakuzofa kukaite mvura dzakateri kumakuwa paya vakatoite kuti okudonha uya kusvike pakuzofa kwamutara chinani ukamuita tikazaichisanangura madikirwe inhau yacho todera ndo mhuri yacho. Ndakati ngawe nechimangaro chekuti inyaya yaakanga afamba iwo ega tikaibatire pana kubata kusipaya ndikati ndinotsva nechimangaro chamambo $70 nhasi. Saka ndambabvunza zvazvaruka kuti handina. Zoro kuti mashiripiti ari kuitika musha machinani. Alright. Asi azvuzwa yakafana. Kana baba haya ndiwo asara nemukuru. Haya ndo akashaika pane aripo akuru ndiwo anga akamira sababa asi nhasi uno ndazoona kuti havapo asi atoti aimikwa mambo haandii. Indandikono kudai changani setende yedu pane wamangara zviro zvizviri kuzi zvakaitike mumusha machinani mumusha menyimi imi mukumboyi panapa neimwe nyaya here yemunda yemukorore kandabva ndarangarira kuti ai ndakambaona zvataurwa ngemupurisa nezviitiko zvese zvemazvizwa here kuzi Mombe yakarare mumba imbwa dzikatere kumakuwa zvese zvatsanangurwa pamazvizwa here chimwe chacho kuti chimpurisa imbwa dzakaterekwa pakabarza pamwana akakaita unga chasa changu mungabhotoredura akana kukura baka mwanako kusvika kakazungukowa zvakadaro mumusha machinani ndikati ndingapa uyu mukana anyatsotsanangudza zvese baba arikoza rurimi mimi kana mune zvemuri kuziya tsanangurai zvinotsanangurwa ndizvozvo zvakaitika makaitika zvinhu zvakatowanda zvakawandisa hamuna amwe aitenderere misoro hai zvakawanda pawandirwa ndaiti ngambotsanangure zvakati wandei muchana zvacho
ndikati zvakotsanangurwa kubve paMombe haizi kurara yakatofire mumba mababa munin'ina vana vatauya navo vari baba nhasi ngeavo vamwe vese vamuri kuona havauya baba ava nemudzimai wavo vamwe vese vamuri kuona uyu mukadzi wangu vese vamwe vavana vangu vese vana baba vasara vari baba mushamida vana vavati handiendi kwamako nevamwe mukoma tichasvike kwezviri imbotipai tsananguro yehuwandu hwataura seisai zviro zvakaitika mumusha. Ichokwadi zvakaitika zvekuti Mombe yakafire mumba paine vana vanga vakarara pasaidi. Mombe ikasvika ikarara pabonde ikafire mumba imomo. Yakaendepi Mombe iya? Yakanga yanzi ngaichererwe asi pane vamwe venharaunda vakazoitawo makaro ikadyiwa. Kuzoite nyaya iri kutaurwa yemwana uri kutaurwawo usine kukura. Mwana uri kwababangu uyo wasara ari baba. Mukororo wacho ndiye ari mwana iyewo kakandobarwawo. Akana kukura akasingapipi haazi kumbogara waindorara asi akaberekwa maindotiwo munhu asi hapana chaikwanise kuita kuti waifamba waidini waigara wanga asingagara. Ndofunga wakazotofa to kuma 10 years ndobva afa. Hapana wakambo 10 years. Hapana wakambozvitsvaka kuzvifambira kuti zvakadini. Nyaya yataurwa yembwa dzakaende kumakuwa mwana wangu akafa 2022 muna Juni. Wenyu wokubereka? Wofa woigwa kuma 4 kunze kwedza imbwa dzakahukura pamba dzikamhanya kuende kumakuwa tikasvika kuzoende pamubvumo zveshuwa takaona imbwa dzakatsikatsikapo sabhuku wangu waripo tikaona pakatsvarwa hapana zvakakwanisa kuti zviitike vanhu vakangozvatisiye zvakangodaro saka zvakawanda zvinhu zvakangoitwawo mumushaimo saka zvedanda izvi iwo mwana wetiri kutaurwa usina kukura vanhu vari kotsvage huni yopwaka ndandisipo ndandisimanimani amena ndiwo anotokwanisa kutsanangura kuti chii chakaitika ndandisipo hangu takabva pamba tichienda mutsvaga huni nana mai dhuru nana baba mukuru nana tete. Tasvika pahuni pedu takasvika pamonde uyu yanga iri miri yakamira kudai yakaoma. Saka patakatanga kutsotsora huni idzi vana bangu vanga vakagara pachuru tiri pasi pemonde hatina kuona kuti monde wakutodonha wega. Monde wakabva wadonha kudero vakanga vari kuchuru ndo vakaona kuti monde wakudonha vakangoti maiwe isusuwo takatozozviona takutoshapurwa nezvimatsotsotso zvemonde uya wakurara pasi baba warara pasi monde uyu paiva naatete maka mwana wababa vakuru vasara wakaenda kopinda pasi pedanda riya pakasara pakadai kutsimbirwa nedanda riya danda iri rakarara pasi ndingati ranga rine leya yakadai kukwira mudenga padanda riya hatina kuona kuti wakadonha sei takangoerekana munhu waapasi waiye mubishi iri monde wanga usimubishi wanga wakaoma. Saka vatete vaya takazoitawo zvatakangoita ndokubva wabuda pasi pemuti vana vanga vakaberekwa kumusana vamwe vakakwengwa kukasvikaita sei ndokubva tatoenda kunhu ndokamazira ndinoenda pachikamu kochiti kuroorwa kwevana vachidzoka machiedza pasi muri mukundawo muri muroorwa kochiti vana vanoroorwa havagari kuvarume vazhinji vachiyo vese vatiri kutaura vari apa mamwe vacho havasitori kuva kozoite kupenga kwevana vanopenga zvirimo mumusha hazvina unotsvaka. Saka pakazongoite nyaya yaana baba atakusiya kwakuri kude wetata todaidzira baba atakusiya ndipapa vakazoshaika vasondera pera kuti timbozwa kuti chii chiri kuitika ngekuti vaingoti zvangu vabata vaingoti ho. Saka kana vari kudya sadza vaitorasa pureti yacho yesadza kana paine muti kana munhu uripo vaitobata zviya zvotiita zozvito chii chiri kuitika. Saka ndo zviri kuitike mumusha kuti zvigadzirisike ndo kusabatana kwatiri kuita semunhu. Pamusoro dzimba uri yandibobvunzawo Mombe yakaenda kopinde mumba mamakarare vana Mombe yairwara here indi Mombe yanga iri yani yanga iri yababa munini yanga iri yababa munini. Nyaya iyo ndiri kuchechedza kuti vakatomboyeurira kuno kunyaya iyo iyi
wari kuti mapindiro ari emumba yaratidza kuti iri kurwara here kana kuti yakapinda mutanga here avari kudokedze kuti pamwombe yakanga ine kurwara kwakundovhiringika zvaingofamba panyaya iyoyo ingati yakaitwana echishangaripo chigibri asi nhoroondo yemwombe inechizwa tazodaizwa zvinonzi mwombe yanga yakaiswa turi pakurara dzaihazi inenge yaipwanya saka vanhu vanenge vakazofungidzire kuti mudhuze mwombe iyi kuti akazocheka kubva paende kuti ta zvaida kuukura saka achizana ndaikongoti muchati mwombe yanga yakasimbojira kusi kuti muri kuti yanga netombo hakuna mwombe mamatotsanangura henyu tiitire nguva mamatotsanangura henyu kuti pamwe chakaendese mwombe kumba ngechekuti yanga netombo ichishupike pakutseya apenowana nemwombe munomuti mwombe ingasvike pakuvhiringika zvekopinde mumba ngekuti iri kusvipika ngoti iri kudodini vakobore dzo vakuzoti hapana nhakara kwakorora ngei kubva yafira tsanangudzo yandakazwa ichitsanangurwa ngemwana wepamba nemwombe tiri pakwa wakati mwombe amendo waiti ndaidosungira here ndakapikitidzana nayo kusvika yakaparadze danga rese kwakuchizoti anhu azozvi uya mundibatsirowo nemwombe yashuka ndopakasvika mwombe yatopinde mumba kwakorora yakati ana pakati ino makumbo ekumashure makumbo emberi anobva aende pakati saka iyo waiti ndakazonyangwira kutora ana ndakadoti andopindai apana ukati ndopinde mumba ndakazoita kunyangwira itori mwana umwe naumwe ndichisandikwa windu kuti ana ayadini abude mwombe yandobva yakafa anhu kwakuvhiya anhu emwe achina ana akutoidzawo nyama yese ndaona kuti uyu unonga mwana wamusha ndaona maramba mechimubhara aine pananga paine zvari kuapedze kubatsira mwombe yende kusungirwa kusungira kwemanheru here kusungira kwekuti manheru zvakaita makuseni pamusoro wese mwamirai pane dambudziko riri pere nhasi patori nemurora wakabudirwa panapa uchitsanangura zvakanga itsanangura pana babanga aramba kuya kuno paine matambudziko akatandira murora nokubirwa ngopi unobuda unoti chii ndati pamusoro wesangano ndakataura ndichiti nyaya yekunetsa muno mumushana papa ndeyekuti munguva yakararama baba venyu vari vapenyu vaikusungirai mutomo wokuti vana mese munofanirwa kuti munamate chechi yepostori imi mugara zvino zvaakuda nhasi mukati medzinza renyu munozvikwanisa here makaramba zvaida baba venyu zvaida baba vaiziva kuti mukati memusha wavo mune zvizhinji zvakanga zvirimo zvaiputiridzwa nekuda kwechechi 1 muri kumapurazi kwamakanga muri makafara muchiita mutambo wemakasi pamutambo wemakasi iwoyo kuti mubudirire mukutamba makasi enyu mune zvamakabata imi vakomana tuulamiki naabishi
Abisha wacho wakafa ndio wakafa last week. Lameki ndio asara baba Sara alikuwa. Uye kurohwa nekudzoka kwevana pamusha. Mune chimbo yemuinayo. Chimbo iyi ine munhukadzi kumusoro kwayo. Pazasi ine munhurume. Iri chimbo imwe chete. Pazasi ine nyoka. Mufananidzo wezvinhu zvandataura zvese zvakadaro. Saka ndakati mune tsvimbo yamuinayo imimi baba ndichinongedza baba vakuru Lameki anova ndo baba vasara kuita vakuru vasara kuita. Tsvimbo iyi ine mufananidzo wemunhukadzi une mazamu pamusoro kuratidza kuti mukadzi. Iri tsvimbo 1. Pazasi ine mufananidzo wemunhurume. Pazasi ine mufananidzo wenyoka. Muri kuti here ine chiro chemunhu womukadzi kana kuti nechiro chemunhu womurume? Mufananidzo mutumbi wemunhu zvaakaita wese kwete kuita kunoratidza kuti munhu. Saka pazasi paine mbicha pamusoro mukadzi, pazasi murume, pekupedzisira nyoka. Saka zvotoita inyaya ndaitaura tiri kudziko kumusha mukuru kwakanga kuina kumba kwababa namai. Ndakazvitaura ndichiti tsvimbo iyi muri kuishandisa kuti nyoka iri kupinda kumba kwamadzitete nevana vedu vanasikana. Ndosaka muri kuona vana vachiti vakaenda kooroorwa vanodzoka nekuda kwekuti vane chinhu chiri kuvaita vakadzi variko, saka kuzoonana nevarume zvinenge zvisina basa kwevari. 2 vana vane kitsi yavari kuona mukurarama kwavo, kukura kwavo kwese. Mwana anokura achingorota kitsi kusvika akura. Zvinhu izvozvi muri kuzvinyarara henyu asi muri kuzviziva. Zvikanzi tsvimbo yacho iri pai, ndikati iriko imimi garai pasi. Regai titume vazukuru nevakomana vari pano vaende kundoitora. Vakomana endai kumba kwamukoma Lameki. Munosvika pane mukonde uripo. Masvika pamukonde uripo pane tsvimbo iri pamukonde iwoyo. Mukatsvaga munoiona yakaturikwa pakati mhandi yemukonde kudai mhandi kudai. Pakati pacho pane tsvimbo iripo mouya nayo pano. Kana mauya nayo pano zvimwe zvese zvichazoteera mumashure. Ini ndoda kuti tapedza nyaya iyi hapana anoenda kumba. Kana ndakukanganisira shamwari Lameki ndini chivhoko uende neni kwamambo. Ndinokuda handidi kuti vana vako vapere kana kuti vasvike pakufa vese. Uende neni kwamambo. Wasvika kwamambo unosvika woti chivhoko wauya. Chivhoko wauya akataura kuti ndo zviri mumusha menyu. Saka changamire kana ndakuma vanhu ava ndavanepera ndibatsire iwo kuti tione kuti mumusha medu hazvizvo zviri here. Vakabva vatuma vakomana. Vakomana vakamhanya vakaenda kumusha kwaLameki. Vaenda kumusha kwaLameki pakauya tsvimbo iyoyo. Tsvimbo ikaratidzwa munhu wese yakanga ine chimero chandataura chimusamasosi. Zvadaro izvo vakomana vakati tsvimbo taakupisa mudhara taakukurova. Ndikati kwete, mwana wangu musikana anonzi Emma ndiye wakakwanisa kununura sekuru ake akati no, nyaya haisi chari yekurovana. Ngatitauranei vakomana zvinhu zvakanaka, zvinhu zvakutoenda kuti toomira zvakanaka. Ngatitsvake pane mumwe muprofita anogona kutibatsira kuti angotisanangurirawo ari asiri werudzi kana kuti unoziya nezvemusha medu. Zvikanzi zvakanaka. Takasimuka semhuri. Tasimuka semhuri takananga kwavakanga vada kuti tiende. Ivo ndo vakasarudza vakati ngatiendei kunonzi kwamadzibaba takudzwa. Takaenda kwamadzibaba takudzwa. Chisvika takagara neukuru hwedu tisina kumutaurira. Tagara kudaro takudzwa wakarondedzera akati ndiri kunzwa mazita emakunhurirwa anoti Mapembe, anoti Lameki wakapuwa zita rekuti ani Mapatanyondo. Vakomana imimi iwe une futi yewinayo. Futi hausi uchaishandisa zvayaifanira kushanda. Futi wakuishandisa kupedza vanhu. Saka zvandakakuita ndezvekuti Mapatanyondo uya ufugama apa. Abisha uya ufugama apa. Iwewe kutaura baba uya ufugama apa. Vakafugama vese isu tikafugama nevana vavo vakafugama. Zvikanzi right. Iwewe Lameki ndoda kuti unongedzere rutirwe kumba kwako wakabata futi mabati awaita uchinongedzera vanhu mafuri awaita vanhu uchipedza vanhu nefuti. Kana ndisingakanganisi baba vakafugama seizvi vakatarisa kumadokero vakadai vakatsunzumira neziso ravo kudai vachinongedzera futi semabatira avaita sezvavanga vataurwa nemuprofita. Muprofita akataura kuti ara ndiri kufamba nawo iyi idare rakataurwa nemutorwa
mumba menyu asi mukasarigashira zvakanaka. Saka zvondoita kana musina kuzwisisa nyaya chiendai kwachangamire vanokubatsirai kuti nyaya iyi isvike peinopera. Mazvita ndichiwedzera ipapo kumashure takatombofamba isusu semhuri takatorana isusu vakomana kuti uyo musha uyo imba tikaenda kuchipiri amuchemba sanangurai mambo azwi mumatsenyi sachemaba sai dora mambo iwasarani babali atitofanira kufunga mberi mubvunzo uri kunzi naachangamire mai vada here kuti vauye mudare muno indai mutanhu ari kunzeikasaendenoziva nganyararu indai mataura nyararaiuko azi baba Sarah muri kuada here mudare titioma asi kuti auye kunoku pasina chimangaro paitika asi kuti mukamangara isusu udambaone kusada taakuatora kuti auye pai mudare. Hatizozii manje kuti unenge upenyu hwedu hunenge huri pano nekutoti kuti uya kunoku kwataita kunoku tanzi amusvikiba pamunamba pajunction pabeti pamapebaka munenge maputuka ndozvanditaurira baba vangu iwo asara waidaro ndibambo mukuru asara kumba echitaurira isusu kuti bambo mukuru Lameki ndo angachitaura nyaya yekuti inini handisi kubatana nemi nemhuri yangu, inini mirai mega Francis naana ako, inini ndo mirawo nemhuri yangu, hamusvikiba kwamuri kuenda munenge maputu. Saka paakuchitinetsa manje kuti totangira papi, hatisisina kana sendi, hatitombozivi kuti changamire todii. Ndo patakutokumbirawo rubatsiro nepfungwa kuti todini kuti tibatsirikane. Ini ndandiri kuti imimi wanhu wokwachinani itai zvinoite kuti hama dzenyu dzese dzibatwe sabhuku ari papo mambo aripo ngoti kuti muri kumangara momangara kuti ano tifambe semusha momangara asipo kuti todoti tibatanidzwe tifambe tiri musha ngoti zvakadai izvizvi inyaya yatiri kundotaura mashiripiti akandozwa ngoti mambo unozwa zvinoitike makatenderedze mudunhu muno asi izvozvi izvi imini semhuri maona kushaita kunoite zviro izvi nemahwadziro ezviri kuita saka munochimangara wasipo kuti aiwa tibatsirei changamire sekutaura kunoita tetawo ngoti mukadenherowambira mukandoriti roero mukasiya riri denyu rinenge ranoshungu usingachaiti zvamatoita saka musachanonoka apa itai danho ritiri kutaura wanhu warume warapa ndimwe ndinoti mupindure kuti tizouye panapa takagara pasi semhuri parufu rwababa ipa mhuri yekwachinani ana Zhawari takawanda maningi pamapurazi nokuti tikangoti umwe naumwe takanga tati mwana wakaroorwa newakaroora nesusu vakorore vana pababa tanga tati munhu $5 mari iyo inosvika kuma500 yekuti takawandisa asi hapana newakwanisa kuunza $5 yacho kuti tikwanise kuenda hapana mamusati mamuneunodayidzapa tati mari yamakataurwa ngemupurisa yekumangara mobvise iyo yeyo anhu odaidzwa musha wenyu wodaidzwa mofamba totsvake kuonoti chinyi chiri kukonzerese dambudziko mumusha itai tione ndaita kungowedzera ikokonisho pane shoko randakota richitaurwa
kuti muprofita wakasvika pakuti nyaya iyi munofanirwa kutobatsirwa pamanga. Chinodzima moto imvura. Ndichidzoka kuna mai vakutaura kuti tatopiwa mhiko yekuzi panzvimbo yakati hamudarikiba. Zvese hazvisisina simba. Ndofunga mazuva apera iripo zvemhuri yakanga ichidaro kutotya kuti unochizodaire kuti baba tisitamunze mudare muno ndiani. Zvakatoitwa, nyaya dzekutaura dzakatoitwa kune vanga vakashingawo nekuoma kudai ndiwo wavo. Saka ndiri kuti imi muchiisai musoro pamwe chete. Munoziva kuti mvura yemutauro inooneka basi ngonga masvine tauro. Vari kwacho itai izvozvo kuti iye Rameki wacho achitorwa dare richoite simba rekumutore kunze. Ndai mumbopangana ngatipoe quotation yezvinodiwa ati endai motore mari yekumangara kana mwakude kufamba munouya ne$100 kufamba kuende kun'anga. Asi izvozvizvi endai motsvage mari yekuti nyaya itiise pakuti yakamangarwa, kuitira kuti kana ine zvinozoitika mukati mayo tinenge tiri pamutemo. Inini mauri ndaita mashure ndakazvita zvakazi mambo wamuti uyai kuno panyaya aiwa tachizokutaurirai chetakudaidzirai mashiripidi ari kuitika kumushango babata kuzana nyama. Munhu wakaenda korekodha vazikuite basa rake samaitira vari kuti tati zvinhu izvozvo zvakaitika mumushamenyu asi zvamboitika futi munyika muno. Kutaura kwaita mambo kuti mombe inofire mumba ende mombe inozi yaidzeya iri pajoki, asi zvamboitika. Ende chimwe chiitiko chazi chakaitika chekuti imvura dzakatero makuwa sabhuku chapa kuti mashiripiti akadaro aitike mudunhu menyu mozviti hazvina basa kuti mombe yakaenda kofire mumba imi mosasabhuku mukandonyarara. Imbwa dzakaende kumakuwa kuti dzakaende kotsvara here kuti dzaende koitei imwimo mukandoti hazvina basa. Asi zvakandonaka masabhuku ndiwo ino munondotaura kuti ndazvo zviri parutiyo dai kwamba ari kuti paise munhu apo munganyarara. Zvisinei imimi panganai kudai panze mumbopangana tione kuti tobata sei waruko wacho muve pamwepo semhuri. Mbosumuka hii pane mamwe vaninyera semhuri kuti nhasi uno mari hapana yechimangaro chavo. Saka iwo ari kusori musi wa10 tobva tauri panapa nechimangaro chedu tosungirwa nheyo todzoke kudare tiri semhuri tofamba. ngawaendawo toona musi wa10 wacho mamuti chapa ndaihinanhei sabhuku mamumbe chikafu here. Ndai munanhei nyatsa wamafamba muchitusina kana chimangaro. Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifambira.
kusimira dojipondora dojipondora tete